Tambire. Mutambire asekuru. Tinokugamuchira zvikuru matatu. Tambire upenyu wakati utani upenyu. Tinokutambira yenyu upenyu makadi yenyu zvikuru. Upenyu bose ku. Aiwa upenyu wakanaka tateku. Tinotenda sekuru takama zvakanaka. Pamusoro imi mazvikuru munokwanisa kutaura shona kai? Aya. Imi mukusaidi kwenyu handiturikire. Taurai shona. Mafamba zvakanaka. Mafamba zvakanaka sekuru. Apa moyo wako wagadzikana wewe atakamutoreka chinhu chaibvanya chaipfanya kudai. Aiwa acho kwadi sekuru. Aina kafuna kungochipfanya kuchitezeni. Simba renyu ranyasa kuoneka kuti aiwa simba. Antonio Joao vanna sekuru iko zvinozviwa bengenuka kamoyo wako wagadzikana chinhu chiye chaidzvanyiwa soyo chitanga kurwadzikana chidzembiwa moyo takachitora takachiparadza iko zvinovagadzikana moyo kai. Apa kana ndakatarisa nyaya yako haisi nyaya yakakura yawadzokera nasi. Kana ndakacherechedza nhau yako yekuya kwawaita haisi nhau yakakura yawadzokera nhasi. Tidasiyirana kuti iwe pachinhu chake waishandisa nahari yawanga ari nayo, hari yako yamushonga nazvinhu zvonga zvawangodamangirira. Icho kwadi sekuru ndisakataura sekutaura kwamakaita. Nakasipecho kako apa chitasveka pasofa kana utenga mangwara umbomwayo. Zvinhu zvangu ndofiti zvazvitosora maso ifiti funa zvakutosora maso. Zvakanaka hanzi nasekuru nhau yako inanyanya kukura pazuva ranhasi. Uri munhu wauya nezvinhu zvako zvimwe zvawaishandisa kubva patakapisa chimwe chiya chakabvenge chakabatwa pabhosi Amon. Saka iwe wakasara une chihari chako nekagirazi kako nechimwe chimushonga chako zvawaishandisa kuuraya vanhu. Saka ndauya kunosarenda ndizvo zvawauya nazvo. chokwadi sekuru. Saka tichakuisira mushonga pabhegi rako kuti ukwanise kubudisa zvinhu zvako wotitsanangudzira mashandisiro awaita zvinhu zvako. Usati wazvisiya muno mudanga. Umbovhura bhegi rako tone. Zvakanaka. Sununguka tono. Tichasere ninji. Hatina mashoko akawanda budisa zvinhu zvako uchititsanangudzira chinonzi chii wezvishandisa sei nasei upedze tono. Lola tivakusona sekuru. Padangu chosa. Zvakanaka. Ita kupfugama nemabvi kuti budise zvinhu zvako kunze. Vana sekuru hari ndiyo iyi. Jira iragara pamusoro ndo rataivharisa kudai. Saka jira iri raishandisa kuti rakagara ndatsamwa kuda kuuraya munhu. Ndayoti ndaifuga kudai. Ndayoti ndine chuma chandanga ndinacho. Ichi chindada kuuraya munhu kana kuti ndopandaibata girasi rangu iri. Ndaitanga ndazora mafuta kuti ndite ukashi. Mafuta ndakapiwa uchinzi ndemhondoro iko kunyambezi wacho. Ai mafuta ndakapiwa nen'anga chinzi mudzi ndawanga tichishandisa ndakafuga jira ndakaisa mukhosi wechi iyoyo yache. Saka ndakada kuti afire mvura ndaipfeka iyi. Ndozvandaishandisa sekuru. Saka mvura ibhuruga green ibhuru mvura. Ibhuru iyi. Ndakada munhu kana chirata afire mvura paya. Ndakapfeka iyi. Ndakasunga jirangu rebreki ndakamujunga anobva uya apa face yangu nomushonga ndaizomwa apa. Saka ndobva ndatofa. Saka ndozvinhu zvacho ndamira iwe apa ndikuona pana bhurugwa rechikadzi riri kupi? Ini sekuru dare rangu riri kunzi rune bhurugwa rechikadzi riri kupi? Bhurugwa iri ndairishandisa kune munhu pandakakanganisa mhiko. Ndatona mushemushi. Chii chawadasungira pakati? Chii chawasungira pachatiri kuona chakasiyana ruvara rwebhurugwa iroro? Ya ipapa panga pane midzi ndechita tsvuku ranga ndakaudzwa kuti kana akaenda kumwedzi ndo aifana kuti ropa rwe chiware chishandisana nezvitora nezvikambo. Iyo bhurugwa waishandisa kumabhizinesi kukoka vanhu futi kana kuti zvese zvanenge ndaita hakuna munhu asingadi mukadzi. Zvese zvaingofamba mune zvakanaka. Saka varume vakufurira mumamisha nemabhurugwa evakadzi Ai baba mwenyewe sure sekuru. Robert.
Tibvunze ababhuruka. Bhuruka ndirani? Bhuruka ndinomusikana akazoita kuti mhiko dzangu dzikanganisike nokuda kuti hameno zvakazoitika ndakazoshambisikwa ndanaro kumba. Saka ndakazoziva kuti ndiye chete wananga ndakakanganisika namhiko. Kuti chinhu changu chizokurira chichienda kunobatwa nokabhosi Amon. Ndo mulizo bhuruka iropo. Uri kureva kuti wakaita bonde nemusikana uyu? Zvanga ndisingaite nokuda kuti pachangu ndanga ndisingaite pandakashamisika kuti hameno zvakandituma kudai so saka ndisakada kutoti pamwe mhiko dzaida kukanganisika saka zvakazosvika pakudai. Ndobva wazoona bhurugwa raakumba? Ndakumba. Saka ndovanga ndakushandisa pakuti zvinhu zvangu zvindifambire zvakanaka noda kuti ndo zvandanga ndichishandisana nemushonga yacho kuti noti munhu hapana munhu wese asingade mukadzi, munhu wese anoda mukadzi. Wakadzokera futi kun'anga here kuti ndaona kumba kwaane bhurugwa rechikadzi ikabva yakuudza zvekuti unorishandisa sei? Ndo pakazondipa kajira katsvuku nemushonga iye kuti enda unosunga wakadai kuti paise paanozoenda kumwedzi sezvo ndiyakakanganisa mhiko kuti ropa rake rinenge rakuuya kunoku. Saka pazvakazodai so patakazoona zvinhu zvakuti dhakwira pachakazobatiwa chinhu changu ndo pandakazodzoka handokwanisina kuzomuona. Ndo pandakazondati kuna sekuru tasvika kuZimbabwe ndo pandakazokwanisa kuzouya paya pakutanga ndichikumbira ndichiona sekuru bva nditsanangura nemo. Saka neipapa so handichada ndisaka ndabvumira kuti handichatoda uyo mwana akadapanda kwachitupitika. Baba mudiki wacho muramba makakunyarara mwana wenyanga akarumba maizviziva here? Ndasingazvizive ndikona kutoshamisikawo pandikapa paya chinditsanangurira saka nokuya wanaenda nondaramwa ndakwanisa kundifambisira mahara. Opa makamboya paya kwapa nezvekubuda izvo nekana kucha zvinezvo nokuti sei nazvo maitishandisa pabodzi? Handizive nezvake iyo ndaziva nezvosoro wake asi nkoma sabheki paangadafuta kuchuya maitina chii ndekuti vhiyani chakangofambawo munhu angofambawo zviri pabodzi yanguti handi nkoma tiende kuti kabva kuyoko batikasiya kuti chichi kuitika nokuya kwataita futi ati ngatiende nabamukuru kuti abanini kuti akwanise kutiyananisiwo nasekuru tisazoramba tichinopesana ndichiwaudzwa kuti handi kuti mode kusalinda kwandikiita zvinhu kuti mangwana kuti handichatozvida shuwa sekuru ndisaka ndauya kwamuri kuti ndasimudza maoko mati baba mnini ndatikubanga tumupenda kuti handi nakatoramba futi hanzi kumbanga tozoita kundinyengetedza kuti handiye kundiperekedza ndorusarinda zvinhu zvangu saka handi handatoramba ndingatoda kutoya naye kudai. Saka Antoni, pawakatanga kuenda kun'anga wakasvika kuti uda mushonga wechii? Ndakatotaura ndati ndoda kulomba ndoda mushonga kutite mari. Saka ndopa ndakapuwa. Yakakupa pane maoptions here kunzi uyu mushonga 1 number 1 number 2 option number 2 option number 3 option number 4. Option yanga sina kunyanya kuwanda. Ndanga takatoziva kuti kuromba kwandikuita ndakutouraya handina kuda kuita zvekutowigiriwa. Ndopa ndakazouraya mudhara kufa kwakaita vanzi vabati wananyakoko kumvura ine tiruko. Saka iti ndatoziva kuti ndopa ndakamuka usiku ndichidyema pari kuti mudhara kufa kwakaita akabatiwa nenyakoko kumvura apa kubatwa negagwe mumvura sezvo zvakaita kuti chuma changu ichi ndikada kuurayira munhu mumvura ndakaita kukoma kuti aubatwe negagwe adyiwe negagwe. Saka uchitoti baba ngavafe uchiita minamato yako iyoyo? Nayo kuti ndaida mari jerayo adiko mazuva ano kushanda atidi saka taingoda kuita zvinhu zvokudambulira. Saka ndo zvakandituma kudai. Saka baba vafa mari yakataka kunyadziti? Mari yakaitika yokuti motikari papa so dziripo 5. Saka handizivo kuti kusalinda kwandaita kuti zvichamira sei but ininiwo moyo vangu handichatoda zveurongwa. Ndoda kuti ndakaona kuti pangachabatwa chinhu changu ndopakandisvisa kudai kuti bhera ndisare nazvo. Alright, waita mota 5 nezvimwe zvawakaita wakazura here yamai? Ndo zvaida ropa kutanga kuti zvinyatse kuita mari ibatire pandiri. Ndisaka zvaida ropa ndakauraya mai namudhara vakafa pamwe chete vese. Wakafa pamwe chete? Mumwe wakazouraya futi ndiani? Vamwe ava hama dzangu dzese dzanga dzichingofa zvisina tsarukano sisi vanga takabara dai mumwe chete ndiakafa zvisina tsarukano. Saka ndanga ndasara namudhara vanhu vangasara saka vangaigara somewhere kumaminda. Saka pandakaona zvinhu zvanga zvakunetsa ndipo ndakazoendera tindara pane zvekutinesa. Saka ani hana kuvaudza chokwadi ndipo ndakaona bhosi Amon chivaudza bhosi Amon sezvo handi tinoda kupira zvinhu zvechikupi kuZimbabwe. Ndokuya kwandakaita sekuru akabva wabatsira saka nanhasi so saka ndauya kuti zvorongwa zvichatozvida. Saka pakafa baba namai waitochema? Handina kuenda kurufu. Miko yaito hauende kurufu? Ndakanzi handiende kurufu. Saka vaiti chiyana baba munini ayo iwe usiri parufu? Uyo ndiwe mwana mukoma? Ndakaudza ndanga ndiri somewhere ndanga ndafamba ndakazoenda kunobata maoko kurufu handinakaenda kusvika kuiga kwavo kwese.
Saka dzimwe hama dzese dzifuti wanga usingaende ku. Ai dzinakasingaenda nokuti mbiko yangu yanzi hama yangu yakafa kufa usawanika ko. Noti kusawanika kufa kwanenge aita. Indi ndinenge tolo busy kunobva ndenge tichita hari yangu ndenge aita ropa. Afuti vali ndenge chida kuverengewa. Mbiko yanzi mburufura isafana kienda. Ndaingoenda kubata maoko. Iwe Antoni. Nayo vantu daira sekuru da mvunza. Sekuru. Zvini zvitangoranyi iwe uda menyona mtima kuti bwero zaenda kuno uri kupinda kwada zvitenda. Hanzi chii chakapa kuti zvinhu izvi uzvipire iwe kuya kuzozvisarenda kuno kuna sekuru tatu. Why usina kuzvipira kunosarenda kwakazviromba kwakazvipira? Chakatipa kudaro simba la sekuru tatu. Nawo yekuti pandakatanga kuenda kung'anga pakakanganisika miko. Panasvika kwe panaona ng'anga ye handisi kupaona pati vanhu vachiti alipo. Ndopanaona kuti zvinhu zvako vanhu vachiti alipo pani ndakasvika ndakasingapaona. Uyo wanga akandibatawo chinhu changu ndichimudza kuti wataurirani mani ndichimupa kadzvinya achingondiwadzisa. Saka nokuda kwevanhuwo ndovakazondudza kuti aiwa nininiwo kuonawo sezvino nemafoniwa naichubi kuti kuna sekuru tashu Zimbabwe. Ndopandakazouya paya sekuru bva vandibatira dare rangu. Saka ndopanaona kuti sekuru vanokwanisa kugutsikana ndakagutsikana nawo kubva pakatoro chinhu changu kuna bosi Amon nanhasi handisina problem. Saka ndopanaona kuti izvi mangwana ndakaramba ndinazvo chakabatwa futi anobva achiuraya mwoyo wangu wapera. Ndisaka ndangotava ndichirega ndisarende nditsvagewo cheshe kuti ndinamate. Wapamwe chero bhuruku akaenda rakabatiwa. Saka business kwamira sei? Kubusiness pazvinoso hakuchiri right. Hakusati kwana problem hatizivewo kuti zvinhu zvese kumasarandira zvatazviita zvese kuti zvichadzikira here hatizivewo. But kana zvakapera handisina basa nazvo. Titange upenyu umwe. Saka ng'anga wakatiita zvekufonera kuti ndiri kuti ndikauya pamba handisi kupaona. Kumba kweng'anga iyoyo manje kumhiri kwaZambezi kwedu uko network inonesa singaiti. Anoti ng'anga iri pa. Yatoti iripo bani ndakasvika ndaisapaona. Ndakapano nepano kana kuoneka. Saka ndo miko yacho kana waromba zvidzotsera. Saka ndopanda kuti arega tiende kuna tete guru tashu kuti agone kutibatsira kuti tigarewo takachena. Saka ndopanda kuti hande mudhara kuti tikwanise kuti munyatse kuona kuti handisisina chandinacho zvinhu zvose ndaita se ndasarenda. Kumukadzi wasiyaka. Mukadzi asara. Saka ndipo pasekuru vakakwanisa kuti sunungurawo neniwo kuti ndikwanise kugara mune mukadzi mune zvakanaka. Tikwanise kuita vana nokuti kuti kana mwana chai handina nokuti ndaingonakidzira nebusiness nemari. Zviripo shozeko. Baba mni iyo vaitaura nemwana. Ndikizve. Unoti chiona. Kana chisarenda pakanaka noda kuti zvecha hatisutozvida. Ndasarenda. Zvino mari woita sei Antoni? Ndaipere. Vale ndokuzvipira kana yakapera haina problem. Shwa kusara waita ndiye senator. Kulima chitoyo. Nokuti panguva yanga akabatwa chinhu changu zvinhu zvokuti zvinenge zvisiri pane umwe zvaichinjaniwa kuti chiponzvawo maisa zvitambira. Ndikachipiwa enda era. Zvaisatambirika miri zvawaita. Saka kubva pachakatora kuna sekuru hapasisina dambudziko. Saka totozviona kuti zvitori nani kuti ndigare ndisina ndichigara ndine upenyu. Ndakazviona kuti kutambura kuri nani upenyu nawo kupfuma uko. Zvakawanda zvinenge zviripo mukupfuma. Saka ndasarenda ndichatoda. Iyo tate guru. Ine ndine maparure ndinopedza zvese. Hanzi nasekuru ini ndini maparure ndinokwanisa kupedza zvese izvi. Unyange adapasiwa nemuntu nawe masiku anokupedzeka ine ndizvibharadza basi. Hanzi kunyange akapiwa neimwe ng'anga yekuti akaichiendera iko zvinozvi asi kuiona pamba pake ndizvozvo zvinonzi gure kana rapindwa haribudweka. Asi inini munhu kana ukapinda gure ukada kubuda ndinokubudisa. Saka sekuru vari kuti aiwa ndinozvipedza ndozvigamuchira pano ndoparadza mhiko dzacho dzese pano. So uyafuna kopiri yake ndomukonzera kuti kopiri kumara tikaparadza izvi. Uyu Antonio kana achida kuti mari yaakanga akaita neurombwe irege kupera nekuti mhiko hapasisina, ndinogona kumugadzirira kuti mari irarame ichingobatika ichimubatsira une dzimwe nzira. Ndokunge abvuma kuti iyi mishonga tiiparadze. Zvakanaka. Hanzi ndoda vana. Ndomukonza.
mkazi wakati kuga ningi ndinaye but ndikufunga kutoa umwe nala kuti panguwa yanga ndisingaite basa zvaita zvacho ini ndaitozviona kuti maziso but ndaisakwanisa kumusura nokuti ndiniona ngandisina aita sei titaurire zvaita uchiona nemaziso chipfambi aita chipfambi wanga usingamutsure here kuti mukadzi wangu kusiyana nechihure ichi zvainetsa kuti ndimutsure nokuda kuti ndaitoziva kuti chandaita naye paya pasina saka ipapa so ndikutoona kuti kana ndasununguliwa nasekuru zvitori nani ndisiyane naye nditore umwe ndoda kuti zvaita zvozvo kuti ndizogarisana naye ndichiziva kuti aimbodana nabosi nengi aimbodana nabosi nengi moyo hauzofamba zvakanaka nokuti ndinenge ndakaita saka sekuru wakugadzira unenge watanga kuita shanje manje nokuda kuti shanje dzinenge dzawako to unenge wakuziva kuti unenge wakuziva zvakanakira okay enda zvinhu apo dadudaiso mutakure zvimarongo zvenyu makakande mudhiramu nopisirwa zvikwambo ukande mumo ukasvika kuti enda mwana wangu ndakashanda newe nguva yareba chienda mumwe wako adapiswa kare upwanyira mudhiramu yekuti upwanya mapedza mugara pana shiri mapiwa mushonga kugeza nakuitai ndakuzokudai after 2 weeks tozoona kuti mari dziya dzichiripo here business yako chikuendera mberi here zvapera mbozi ndakakwanisa kuseparata mwoyo wako nechikwambo chacho kuti uroge kufana ndii ndakaita kuti izvozvo ndoda kuti vachitiende tocha tichiurayiwe ameno kuti uchavatenda nei sekuru ndinoziva nini zvokuita kuna sekuru kana vanenge vataura kuti ndinovapa nodako kuti vatisunungura mumatambudziko vandinyurura matope ndondinda kubvisa mwoyo wako pachikwambo dai wakafa pamwe nechikwambo chokwadi papa munyepesi wekuru ndosaka ndaitocha saka papa ndabvuma kuuya nezvinhu zvese kuti rega ndinosarenda naudako kuti zvavakanditira papai pakutanga bosi Amon pavakadonhapo kana nii ndega ndaisaziva kuti chinhu chiyauya nacho ndakazongoshamisika sekuru wako kuchibvisa kuno saka ndinotenda saka ufana kugwana magariboto haina sekuru saka iwo kuti une motikari 5 kumbao ndikati tigowane motikari idzi unoda here kana unoda kuti tiite seapo muzoro pamotikari sekuru kana makataura nhatu kuchitisira mbiri kana kutora dzese haisi problem beta watore dzese saka inini wakaona sekuru paYouTube ati ndizvo kuisaka inonditirewe kana sekuru achipa mota 5 nini muzukuru wasekuru ndiri kukubatsirai panapa kuti muzwanane nasekuru nemi nyika yese chizwa mutitira uchii Robert ane kamera yake ane YouTube yake yakaona sekuru chinoitika ndechekuti so zita pakufamba alifambira mukoma Robert linofamba rasekuru ndovatenge tichiona ishanda basa saka ndakutenda tinotenda sekuru ndovanozivawo kuti vane vanhu vanoshanda navo kana wavatenda sekuru vakasanditendawo ini ndichakudza muzukuru wangu Antonio ngatichisunga utakure zvinhu zvako tikusesekedza tiende padhiramu razvinopisirwa panzapo ndonokurayira zvauchataura uchikanda zvinhu zvako mudhiramu imo akakanda vakusachiwa mushonga ine munoda kutogwechera aiwa tinotenda tategura ana sekuru vemudare vemuonderere mudzimu to shiri ana sekuru vemudare uyai muomberere mudzimu azokuta musoro pamusoro ndikutungamirei vananga uyai sekuru shiri pinda mudare iri ndodhiramu rinopiswa zvikwamwe kanda imo mukanda kanda otaura taura ita mwanangu ndikashanda newe mazuva yakawanda ndichakuda chanyanyotaura zvese mazuva yakawanda ndichakuda ndikazvipanga panapa kumba ndichada zvinhu hama dzangu kumba hama dzangu dzeisida kuti tigare mune zvakanaka tisina kana kunyongana zvinhu baba vaona ndichisarendawa kuno kukumba ndagara mune zvakanaka tiombera maoko zvakanaka tatenda ngati chiendai apa kugara mopiwa mishonga yeimba nasekuru kana wapedza kuomberera kunatate tichapiwa mishonga yedu